Vana vari kutaura yenu vari kuziyana vari kutaura ne hanzi ndisekura wasekuru sekuru ndimune nyaya yamuda kupira kuna mambo ka ndimune nyaya yamuda kupira kuna mambo ka ndiwe here ishe wari vano mati vataure sekuru ndaichimbonzwa ishe wachipirawo ndidzi chakateerera iwozo pamusoro imambo pamusoro machinda pamusoro wadari ndaana vantu vanasoka vaimhuri kwamupoperi mushama wamunenge mirai mune mukuita sei dzimaifonei musatore dzimaifonei vanotora varipo pamusoro imambo pamusoro wadari ndava nemhuri yekwamupoperi ndivanasoka ndakadaidzwa mushama wavo mune mwana anga achirwara zvavanga vasiri kunzwisisa nsvinga kwemazuva saka vakazosvika vachidaidza kuti ndiye mushama wanzwe dambudziko ranga riri kuitika mushama wavo ene akavabatsira ndakanzwa inini kuine mweya waibuda mushama wemunhu aiti ndakapondwa ndakaurayiwa hamene pakati pane munhu ainongedza kuti ndiye akandiuraya nemunhu angatanga adaidzwa kumaricheri kupurasi kwavo saka anenge aitaura naye kuti ndiye ari kutambudza kunhau yanga ichinetsa yemunhu anga arwara kwenguva mwanasikana mushama wavo saka taona nhau yasvika pastage yotokaona kuti nhau iyi hatisakwanisa kuti tiwafambe kana kuti waite chimwe chinhu yakufanira kutanga yasvika kwamambo iwo achigopanda nhau yavo kuna mambo kuti iri kufamba sei wasume nyaya yavo kuna mambo kuti chii chiri kuitika mushama wavo zviri kuita sei. Ini pamwe ndakamira semunhu ari kuvatungamirira kuti ndiwasume nhau kuna mambo waitsetse zvakanaka sei ndo vari kunzwa zvati kundidaidza nonge wanga wamboita mazuva achinzwa mweya uchiita sei uchitaura kuti hatingagoni kufamba mberi nenyaya yavarizve nzvimbo wasiri kuziva ichi chiri kuenda kunoitika. Saka ndiro nyaya yandava nayo pamberi pamambo nemhuri yekwamupoperi yongaiwo kana vasarudza munhu ari kuenda kunotsanangura vachasadza munhu anonyatso kuenda kunotsetsa kudarika inini ndizvo nokuti ndiwaridzwe nyaya vaine yada kuti svike kuna mambo yemunhu ari kubuda mushamawo achinzi akaurayiwa naiwo kwamupoperi asiri kubuda kana kumusha kwake ari kubuda mushama wanhu wakaenda kunomuponda iwavo ndo nyaya yatava nayo awesa waimhuri imhuri imwe chete vari papo vana baba wacho nevana wavo nevazukuru ndomwandinyati saka pari kudiwa munhu anotsetsenura haisukumidzwi pamunhu angave ari kutaurwa pakuti akauraya pana anotsetsenura yozowira muridzi wani wai tiri kunzwana muna here anotsetsenura chekutanga aripo angangoti penyaya akasununguka ndimauti mukutaura inoti pamusoro yemambo pamusoro yevadari pamberi inini ndine mai vemwana ari kurwara. Mwana akarwara kwenguva yakareba. Ndingati mwana uyu akatanga kutorwara ari grade 1 anga achiri mudiki. Saka taisaziva kuti chii chiri kurwadza mwana. Mwana aingogara achingorwara zvekuti kuchikoro ndaitodaidzwa achiti akanyora mabhuku aingobharabhadza kudai. Kubva ndatodaidzwa kuchikoro achikoti handisi kuziva kuti chii chibva ndatomboenda naye kwaSape kumadhokita. Kubva zvanzi marwariro acho emwana anonetsa hapana chatiri kudini chatiri kubata. Taura icho vakadzoka kumba tagara. Saka mwana akazorwara aingoti kana achifamba munzira kudai aitosiya rodhi achienda nekwasaidi. Akakura achingorwara sekurwara kudaro tisingazive kuti chii. Saka mwana akazoita form 3 yake achimboendawo kuchikoro. Ngoti iye aidawo zvokuendawo kuchikoro achiendawo kuchikoro achirwara ake. Saka azoroorwa azowanawo murume wake pari kunetsa ndepekuti mwana azorwara. Ini baba vacho vakashayika muna December. Saka vashaika baba vaya mwana anga ananato ekubasa
ndopavakazotanga futi kurwara mwana wayo. Vana ava vaichinjana vari 2, mukoma wacho neuyu neuyu. Saka uyu ndopaakazoti baba wacho vashaika, tisina kana svondo vashaika, ndopaakatanga kurwara achiita zvekungo akati pachechi papo vanhu vekuchechi kwedu akati hatiri kuyazopindira chechi, ndopaakatanga kurwara ipapo. Asi hapana zvazvakataura, takangoona kuti mwana pane zviri kuitika. Patagara achibva azodzokera kumurume wake, ndopaakasvika kuya ndobva ndazofonerwa kuti mwana ari kurwara kunoku. Ndikati chii? Zvikanzi kurwara kwacho ari kuita kunge chiwani, nekuti ari kutaura kuti ndoda hama dzekwaMupoperi vaungane. Ndobva ndakafonera baba wacho, ndati baba ndonyaya iri kunoku, mwana hanzi ari kudini, ari kurwara. Zvikanzi ari kurwara sei? Ndikati hanzi ari kuti vanhu unganai, vanhu vekwaMupoperi. Hapana akauya. Vakati inini kufamba kunondinetsa, handichagona kufamba. Saka mwana achibva azoendawo kumusha kwemurume wake, apa akarwara ari kumazowe, achibva azoenda kumusha kwemurume wake kukwekwe. Ndopaakaenda kuya vachibva vazoitawo zviri nani, abva atopora. Right, uyo ari kubasa mumwe wacho. Saka akazotanga muna September, muna August, ndopaakati mama ndiri kurwara, handisi kunzwa zvakanaka. Ndikati uri kurwara zviri kumbodii? Zvikanzi ndiri kurwadziwa, saka regai ndimboshinga ndodaendesa vana vangu kuchikoro. Ndobva ashingirira kuzoti September, ndobva ati mama ini ndakutouya ndiri kurwadziwa. Ndikati uya. Ndobva auya. Saka auya kudaro ndanda kuda kuenda kumusha kwaitwa saka ndobva akazorwara kudaro. Ndobva tazoti mumwe musi pachibva pazopfuura umwe mukomana anova ari kutibatsira, achibva atoti amakadii apo tatiripo hedu. Ndobva asvika pamba, mbuya muripo? Ndikati ndiripo. Sviko akarara ndiani? Ndikati ndichekuti ari kurwara. Zvikanzi haasi kurwara bao, akutoseka. Ndikati aiwa ari kurwara. Zvikanzi haasi kurwara, ndichauya mangwana ndokubatsirai. Ndobva aenda kumba kwavo, aitobvawo kubasa kwake aine bhebi rake. Mangwana yabva azouya, ndopaakati iwe muka iwewe papapo wakarara, hausi kurwara baiwa. Ndobva nditi mbuya, mwana uyu pane mhepo yemufi iri kubuda paine kurwarisa mwana uyu, ndiri kutorwarisa vana ivavo vese. Saka ndoda kuti mhepo yedini ibude muinzwe. Ndikati iwe. Zvikanzi hazveshuwa ndozvekurwarisa mwana. Kwaubva atoburitsa mhepo yayo. Mhepo yachibva yabuda zvezvikwadi, ibva yataura ikati ndakaurayiwa. Saka ndikati makaurayiwa zvadini? Zvikanzi ndikuda vanhu vepaMupoperi vaungane nditaure. Ndopavakabva ndati ndakambovataurira. Zvikanzi aiwa, ndati vaunganidzei vanhu vauye nditaure zvandinoda kutaura. Ndobva ndakazofonera baba. Ndikati baba ndonyaya iri kuno. Apa baba ndaivafonera vaibva kuti imimi maiguru itai zvinoita kuti mwana ararame. Hakuna vanobatsira here ikoko kana zvakaita semaprofita zvamunotaura kuti mwana ari kurwara achidai? Ndikati alright. Zvikanzi itai zvinoita kuti ararame mwana. Ndopandakazovafonera ndati baba zvanzi muungane, mwana wauya kurwara kwaari kuita. Saka hanzi muungane vanhu vekwaMupoperi, pane zvekuda kutaurira. Achibva kuti inini kufamba kunondinetsa, saka regai ndidindoone vakomana kuti vakomana vangagona kunditakura here tozokupai zuva rekuti tiri kuya rini. Kati alright. Ndopavakazoona vachizotaura zuva, chibva tatoti kuti tiite zvinhu zvitega, regai tiende tinotaurawo Ishe. Patakatuma vanhu kwekoko, kubva Ishe vazonotorwa tikatazouya. Saka mhepo yakazobuda chibva yataura kuti ndakaurayiwa, mutumbi wangu uri mumvura, musoro wangu uri muchigayo. Saka ndoda mombe 45, ndoda kuenda kumusha kwangu. Ishe vakati koiwo kumusha kwacho vari kuzviziva here? Zvikanzi aiwa, havasi kuzviziva ndakaurayiwa, asi vari kungoti ndakatsakatika. Saka izvozvi ndakutodini, ndakutoenda kumusha kwacho ndinovataurira. Nofunga ndo nyaya yacho. Aitaura here munhu wacho ndakaurayiwa ndini, ndakaurayiwa naNhingi, ndiri mwana wekwakati. Akataura kuti ndiri mwana wekwaNhingi. akati ndiri mwana ndinonzi Enoki.
Nyamombe. Hanzi Inoki Biki Nyamombe handiti Inoki Nyamombe. Ndobva kwaTandi. Ndakafira kwaTandiko. Aiwa, akafira kuChivhu. Handakafira kuChivhu. Ndakasvika kuChivhu ndikagara 4 days ndiri kuChivhu kuya. Saka hanzi ndiri kuChivhu kuya ndagara 4 days. Ndakaenda nevanhu 3 kuChivhu. Ndakaenda akati Patson Tekede. Ndiwo ndakaenda naye kuChivhu nemukwasha wake. Naiye Biki Nyamombe. Inoki Nyamombe. Saka hanzi tazodaro ndopandakaita 4 days ndiri mupurazi imomo. 4 days dzandiri mupurazi ndopandakaurayiwa hanzi pandanzi ndafa nechando. Saka munhu afa nechando asi handina kufa nechando. Ndakatourayiwa, ndakapondwa, ndikadimburwa musoro, ndikatorwa musoro wangu ukaiswa muchigayo, mutumbo wangu ukakandwa mumvura, hembe yangu ikaiswa mumunda. Saka ndiri kuda zvinhu zvangu zviuye zvese apa, mutumbo wangu nemusoro nehembe yangu. Maiwe muri kwaMupoperi ndizvo here zvemutaurwa zvamakanzwa? Wemhuri chazokonzera kuti muuye mese pano. Ndiyo mazoti kudini mai. Pamusoro imam. Pamusoro ya zvinhu zvataura ndizvo zvose zvatakanzwa, asi pane patakakahadzika pekuti Nyamombe ari kuti iye akaurayiwa Nyamombe ari kuti iye akaurayiwa gore ra92. Munhu akamuuraya wekwaMupoperi gore rakunzi akabvawo kwaRusapi achiuya kwedu achitotsvaga hama, akauya muna 94. Nyamombe ari kuti musoro wake uri muchigayo. 92 chigayo chaisati chatengwa, 94 chigayo chaisati chatengwa. If I'm not mistaken, chigayo chakatengwa 97. Saka senyaya yatakanzwa isitisu yekuchibva kwake, senyaya yatakanzwa zvakatikahadzisa vatambodzokera kuti tinonyatsodzeya tichitsvaga kuti zvakambonyatsomira sei. Ndo paakutinetsa kuti 92 nyakunzi ndiye akauraya azouya kupurazi achitsvaga hama 94. Chigayo chine musoro uyu chatengwa 97. Uye pamwe pari kutinetsa ndepekuti isusu yekwaMupoperi tiri kunzi idhiri rakarongwa. Rarongwa tisu takatora musoro tikaisa pai muchigayo. Ko nyakuuraya nemukwasha wake hakuna zviri kumuka ikoko. Zvakumuka kunesu takaronga chinyi dhiri. Ndo pari kutinetsa, makore ari kusiyana, kuri kumukira munhu kuri kusiyana, kumusha kwacho kuri kusiyana. Saka tati regai tiendewo mudare tinobatsirana. Imuruziya kuti imini pakusiyana muri kuziya kudini nenyaya kana kuti hakuna nyaya yakamboitika. Ya ndingava munhu anonyanyotaura baba varipo, asi inini semukomana mukuru ndanga ndakurawo zvekuti ndanga ndakuziva zvinhu zvakafanana neizvi handina chandiri kuziva. Asi kuti ubva wanyanyoramba, kufa kwemunhu nekufa kwehuku zvakasiyana. Zvinogona kuti pamwe zve zvakaitika iwe semwana usingazivi. Taura zvekuziva hatizokukandwa kana wakambozwa kana zviri pari kusiyana pacho ndopacho. Pari kusiyana pari kundikahadzisa inini ndepekuti 92 ndo pari kuti munhu akaurayiwa. Saka tochitsvaga iwewe wakaurayiwa nani, tikanzi naPatson Tekede. Kobva tatsvaga munhu anonzi Patson, tamushaya, zita rataurwa rafanana neremunin'ina wangu, asi uyo ari kunzi Tekede ainzi Petros, auya 94.
saka chigayo chazotengwa 97. Saka ndo pari kundikahadzisa inini ipapo kuti munhu aurayiwa 92 ari kunzi akauraya wacho anga ari kuno kwaRusape, isu hatisingatomuzivi, azouyawo uko achitizawo mhosva dzake kuno, kwabva andopotera kupi uko achitotsvaga hama. That is 94. Then 97 baba ndo pavazotengawo chigayo. Saka kuti ndizvibatanidze ini zviri kundirambira kundobatana ipapo. 94 ndo patengwa chigayo. 94 ndo pari kunzi munhu nyakuuraya nemukwasha wake ndo pavapara mhosva dzavo kuno kwaRusape. Kwabva vachitiza vachiti takambonzwa kuti kuchivhu kune hama dzedu dzekwamupoperi. Kwabva vauya vachitsvaga hama dzekwamupoperi. Kwabva baba vatambira munhu uyu vavagarawo naye pamba. Isi takangomutambirawo, takangomutaurwa unzi mukoma wani wenyu, zveshuwawo tikagarawo naye. Then 97 ndo patengwa mukoma vatambirwa nababa vagara pamba. Mukoma vakatsanangura nyaya yavo yavakanga vapara kuno kwaRusape, vachitsanangurira baba kusvikira baba vakati mwanangu mhosva haiperi nekutizwa, enda unoshanda unoripira mhosva yako. Mukoma Petros vainzi vakaba mombe 2 vakabatwa red handed. Mombe idzodzo dzainzi ndedzemunhu wekuziva here kana kuti wekunyara here. Saka mukoma vakaita mari chavo vakashandira zvishuwa, ukauya kuno kwaRusape vakabhadhara, ndopavazodzoka nemukwasha vakuuya kumba. Saka ipapo ndo pari kutinetsa mangiriti. 94 munhu uyu ndo paatiza auya kupi uku kushanda kwake indanda akuenda wangu basa kuti ndichakashanda kwenguva yakareba sei handizivi. Adaro Alright. Mimi yabuda makambofambawo here pamupoperi kuti tipe tinzwe zviri kunetsa munyika mwedu. Isati mani ngepabada kuti vatsetse ini ndinoita kutungamirira vakagonoita kuzosagari nemahoro ndianaro pana mambo zviti pane zvinhu zvatakawirirana tese da kuti tenderana kuti munhu makabvuma here kuti munhu uyu ari kuti ndakaurayiwa makamuona mushamini. Inini ipapo ndinopatiwa handizvo saiza mambo wazvongu inini ipapo ndinopatiwa ndopandandi kuti handikukoma kumbotsanangura ndipo pane pawanga wasira ndivandawamisa ndivandatsanangura chimwe ndawapa nguva iyi. Inini pandiri kuti uyu Petros paakauya mukwasha wake, mukoma pavakapuwa pekushandira kana kuti pekunzi varipire vakapuwa munda vachibva vapuwa extended pamwe papasina kugadzirwa. Saka pavakauya vakabhadharirwa chii? mombe dzakanga dzabiwa, uyo aitsvaga mari yekuuya kuzobhadhara mombe dzakanga dzabiwa. Nani? Petros ndiye akanga aba mombe kuno kwaRusape. Petros mwana wakwamupoperi ndiye aibhadharirwa mhosva yekuba, ndiye aida kubhadhara mhosva. asi ari kunzi akauraya ndiani? Pari kunzi Patson, but munhu akauya ndiPetros nemukwasha wake ndo vanhu vakauya. Petros Asi Patson mamupopera hamuna. Patson arimo, Petros ndo musina. arimo. Confusion yenye iri pakuti Alright, milaiweda pane confusion ndepekuti mabrothers wana. mabrothers asi Alright. Patson gore raaberekwa Patson gore raaberekwa handiti ritori kumperisa. Uyu ari kunzi Patson ritori kumperisa ari pano, ritori kumperisa kwezvazoparwa izvi kana zvekutaurika izvi. Saka isi ndo pakatiita confusion kusvikira zvanzi mhepo inogona kuita confusion. Mirai pamanems panogona kunzi Patson Petros handiti. Saka isusu takatorera kuti
Petros area yaari kubva handiti kwaakauya achizoparira kwaakabva handiti ndokurudzi kune munhu akapona. Petros iye ndiye akauya futi nemukosha wake. Mushure mekunge Petros iye auya nemukosha vadzoka kuno vakazouya vari 3 vachisanganisira Nyakuti Ndaurayiwa. But vachisvika kumba akauya Nyakuurayiwa akauya achiti ndauya kuzotsvaga maricho hanzi kuno kune maricho nevamwe vangu. Imimi in short because this is a sister udaidza handiti ndoda kubatsira saka kana muda kubatsirwa nesu munoita zvekuti mubatsirike, asi kana musingadi muchida kutinza munongoenda makadaro because isu vanhu havatu hatikuzivi futi kuti muchamenyi makauraiwa munhu gore ripi, asi makore enyu amuri kutaura angu pakasiyana ne4 years 5 years mungati yarasika here munhu, asi tichiziva kuti mwana wedu gore iro rakapara mhosva. Hatisi kumanikidzai kutendai, hatisi kushichidzirai, toda kubatsira. Handiti mupoperi wamuri kutaura ndowapazamugwa pamatanira ndopamunobva imini kutaura kuti muri vanhu vekwachiduku handiti uyu wamakauraya anobva kwatandi ndozvamuri kutaura ndozvakataurwa nemhepo kuti munhu wekwatandi. Mhepo iri kubuda iri mumwana wekwamupoperi handiti ichiti munhu ndomakaurayiwa munhu, haisi kubuda kune munhu kwamupoperi ndikwachiduku handiti, haisi kubuda kumunhu wekwatandi. Were ndokwamunofanirwa kuenda nenyaya yanu. Mondonzwa kuti vana mupoperi vacho vananhingi vacho vari kweri vane munhu here akashayikwa handiti, pamwe iyi imwe yemunhu akashayikwa ndokwamunofanirwa kunge muchitaura, handiti kwaparirwa mhosva ndokwamunoenda. Kana makauya kuno kuti tida kukubatsirai, taurai zviri straight, kuti tinokusarenderai kuno vanhu vekwatanda kwamambo tanda kana kukuperekedzai kuna mambo tanda. Ndivai zvikutaura muri kumusha kwavo. Zvino makatanga kubanhana apa muchiti handizvo mambo ari kutaura panze apo chiona inini makurirwa windo kukuvabvisapo kana vasingadi kuteerera. Wana baba, wana mai vari kuti tionewo hanzi endai kusaidi 1 hatingasai. Ndo zvandanza zvokutaura nana. Vanhu vechirumba endai kusaidi makumira useri kwana mai ndo zvavari kuramba wana mai. Nyaya isati yatanga, nyaya ichikumapeto. Kana yatanga hatibvunzi mune magadzirwa manaka, asi kana muchapapa haisati yatanga kumacheto. Murunga ndikutaura kani muruda kubhadhara kana muchitoziva kuti isusu hatina kuuraya munhu wedu haana kuuraya munhu, saka muri kutsvagei kuda kung'anga nekuti kwese garai chete makadaro. And the bad luck of it, imimi mwana ari kubudirwa ndewekwenyu, kwari kubudirirwa ndandobudirwa wekwatandi ndo vanoti takaurayirwa hama yedu kwanhingi. Imofamba muzvitsvaga kuti shuwa kana musati masvika ipapa musati matanga, zvicharamba zvichidaro. Makazoona maakuziya gwara remapambero mapera, makazoona maakutanga manje mune mapera shuwa, kana zvisiri izvo mune maungotendera kuti zvibve hazvo mumusha.
ngozi haindwaro pakuibata moitsveta moibata otokudzidzira moto. Kana musingaizivi munongoiramba one time. Kana makatomboibata kuti mazita Petros nanhingi mazita vamwe vanotaura zita rechirungu vamwe vanotaura rechivanhu ari mazita. Saka kana varipo tu ndiri kutoona kuti pakati penyu apo umwe ndwekuimwemba ndirunyekwa ndizvozvo. Saka ani mavakutsvaka mazita anoti hatisi kutaurwa ndimi muchagadzirana varume. Saka ipapamusoro mambo ndopanda ndichida kuvataura kuti semasumire ende afunga kuti paipa zvakuti kuna mambo nyaya yakatombotsokotezeeka ende tinganyepa kuti imimi chakaita kuti tizokusimudzai kuti ande muchibvuma ndeyekuti munhu uyu akaurayiwa makamuona akati ndakagara mumba menyu pamba penyu 4 days mukabvuma zvecho akagara 4 days. Ari kuti ainzani munhu wayo? Ainzani? Ndiye akaurayiwa mumusha menyu. Makaripa here? Inini sekuziva kwandinoita handiti akauya akabva pamba pedu after 4 days ari mupenyu. Akaenda kwani? Mukoma Petros nemukwasha wavo vaiva vanhu vaiita chipostori. Saka pane kwavainamatira ndoti sort of distance almost 8 km kubva pamba. Pavakabva pamba vakaenda vachienda kuchinji. After 2 days ndo pakadzoka mukwasha akangoti hii lasi kwatono nokuti munhu anofa akaferera sechando inyambo kutaura kwaita mukwasha ndobva aita sei ndobva adzokera kuchechi kwaakaita sei kwaakadzokera. Hapana kumboita nguva handiti hatina ndingangokubatsirei madzoka moita vanhu vemuno ndaida kubatsira. Taurai nyaya anoona mundizo ndinotamba kuvabatsira anongona vari kutsetsa ndaida kuvabatsira omwe hanzi makore ari kusiyana 4 years. Chigaro chakazotengwa 97. Munhu akaba mari kubhengi kakangwara ashandise ipapo anotombokanga kuti pakabiwa chi usoti manje vanhu vakanganwa kutona ane bhazi aima zvinoitika nyaya manje. Chigaro chakazotengwa musoro romuchigaro pamwe mariyo ndikatenga chiri chiganza iyi mota aiwa nekuti chigaro chasachisipo asi chaapo mazika chauya nei pafunge ipapo chauya nei chigaro ichi tanga tisati taakumuziva 92 94 ndo pauya Petros. Saka zvokuzoti chatengwa neika ipapo pangati netso ina handisi kubvuma kana kuramba kutsetsa nyaya sezvakadzokera moyo wakadai ava wese ava tikawabvunza kana vanamai kuti makaroorwa rini umwe achazogorera akadii handizviri umwe munhu ari nomanu asi friday ari pano padaro zombudza makaenda kudaro rini anokuti takatadara musosoni. Saka tikuti kana ndosaka mambo kuti kana muda kubatsira kana muda kubatsirika tani kuti mubatsiri upiwe gwara samudza mambo kuti nyaya ndenyu kana muda kutanga mafa ndimi kana muda kuzoona kasara munhu waane uzotanga kuita nekuti tikada kutsvaka madhetsi pamunhu wamakaona 4 days aigara pamba penyu ukazodzoka mumwe ahwana achiti chando chauraya makamufudza rati wamwasare chauraya muri kuona dambudziko rinoita iwo vanhu vangauya pabasa ende statement manje riri kuti mweya uyu wakatotaura isataurwa imimika statement atonzwa kuno mhepo indipo ine akatotaura kuti mondinyepera ndarohwa nechando ndikafa nechando imandipondo handambova nechando takutonzwa pauri kuti akadzoka akati chando chauraya chinouraya munhu ndimunda kubatsira nyaya yechando
pandandoda kubvunza mhepo yacho iri kutobata here pamunhu atori muno kuonei ndokunga pandatanga kutaura ndati panoda anotsetsenura musati mapa chaiye wamungafungidzire kuti ndiye akaura nditi ndizvo ndo peingadai yabva kana kuti ndiine kamubvunzo kuti ari kufungidzirwa kuti ava here vakasika kuidaira tisati tapuhwa kana kuti ndatichidawo nhutu anotaura ari kutsetsenura neari kuwisirwa chii saka ari kuwisirwa danda iri ava here vakasika kudaira ndibaba baba vakashaya vapenyu saka sei avo vari kudaira avo vari kudairire hanzi ndiri mwana mukomana aiwa hatisi kubvunza kudanguza tiri kubvunza toda kubvunza vatanzwa pano nevari kuchema muri kuchema akakuitirai kuti muve nemisodzi ndeupi ndeuyu ndiye munhu wotobvunza kwete awaba kana vari mwana vari kutodzirira munhu ari nezvinhu zvake nekuti baba havaimbotaura kuti nhasi ndoda kuurayamo vanenge vatori kumabasa kana vari pamba vanotombotumwa kuenda somewhere aiwa koiye mhepo iyoyi yakazouti iri kutaurawo zvekuti maakundinyepera kuti kune chando chazondiuraya aiwako here nguva iyoyo kana kuti akadzinga azozvinzwa kupi pakauya uya achibva kwawanga waenda tezvakanyemukwata kuti chando chiri kunhasi iye akazozvinzwa kupiwo chando chekuti muri kunditi ndakaurayiwa nechando ichisi chando razvanampopereka panapa hapana dare renyu kuti muendese kuti muita sei nezviri kunetsai imi makutotongesa dare majongo otonzi imimi matoya nenyaya muri kuita against munhu wacho sane munobatsirika sei tati choti mese mauya kuti zvintoitawo sei mutitungamiriri kana muchirambirana mega hapasina zvekuita ati munoona hapana anotsetsenura yoenda pane munhu ari kupuwa nyaya asati apinda ari kupuwa nyaya wacho imi makudai makutopikisana nedare hamupo panyaya iyi havasati vaonana nevanhu havasati isatotiyaita unit kuti kana maakundosangana nevanhu vanongokubvunza ungoti kana musingazivi henyu kuti pana akaurayamotesa dzokera henyu ende kana madzokera munotoona panika matoidena kudai akadzoka hwani akadzoka ati chando chiri kuuraya ivo hawana kuzotsvaga sei munhu akazofa kuti aripi anga achidya pamba pedu waifanira kumutsvaga ava pawaiti chando chinouraya akazopedza nyaya yachithere akafanikana ndopasa padati pamusoro uchiona tichiuya kudai kana kuti pataka ndakukutungamirira nyaya yenyu kuti mugadzirisa handizvika kuuya kwataita kuuya kuzogadzirisa panoberekwawo vanhu vari 20 panogona kuti pane munhu wana asiri chirema ndikuda kuedza kuti pandingasiyeni zvangu ifirst time yangu kugara padare handiti procedure nei handini zvizivi asi ini ndauya kuzopupura chokwadi chandiyoita sei simirai timbokubvunza iyi nyaya iri kutaurika pano mune israeri yapandwa munoiziva yakapandwa aiwa ndati munoiziva kuti munhu akafa sei ndoiziva imi munoiziva nyaya yatipandwa pai munoiziva here yakaitika mumba menyu ve ati munoiziva here saka muri kudairire musingazivi saka nokupamba mukutsvagei kana muri kutsvagei kwemuri kuda mukandonyeperwa munhu wacho ari kubuda ndo ari kunzi ari pano mambo ndauya ataura ndauya abude timunhu hanzi anobudisa nekocha aripo futi ipapa hanzi avo ari kutaura zvisizvo
akandauya kuda wani atitaurire maurayirwo akaitwa ava vatadza kutsanangura nyaya taakuda akaurayirwa aiwa taakuda kunwa akaurayirwa ava vapo nomubata manyepo pana akaurayirwa uyo akuenda akundotora akutaura wacho Magawi. Ndounoburitsa mhepo yacho iwewe zvinosiyana siyana, inokwanisa kubuda mabudisiro anosiyana. unoda mbondwa iyo usati waiburitsa because hapana anotya mhepo yesirikali anditi toda kuti imbobuda apa itinyepere iwo zoti wasirira bwekuti kana kuti uri kunyepera vanhu ndanyepa ndakanganisa nekuti isu takangouya tatanga kundotsvaga vanhu vanobudisa hatichazivi nyaya yauya navo. Munhu kana afa anozvibudira makamugopa kuti abude pamwe anobuda akarerekera zvamuri kuda munonzwa ndota saka nii munoda kuti aitwe chinhu abude ega kana kuti abudiswe pamusoro imambo nevedare nendaifunga kuti dai mhepo yabuda yega kubvira pakutotanga dai yaibuda yega yazvibudira yega. Saka chikumbiro maybe chingada kuti tibatsirwe ndechekuti muhwandu hwedu semhuri hatisi kunzwisisa zviri kuitika uye kuti mhepo inobuda zvaita sei tinenge tisina chini ruzivo. Saka kana ichigona kubuda yega mambo taikumbira dai yaingabuda yega. kwazvono ndozvandinoziva izvo kuti mhepo inobuda yega. Mhepo ikangoshatirwa imo munomu inonhonga 1 by 1 hainamatirwi kuti ibude. Kana chinamatirwa kabva ipedzei neminamato zvinobva zvangopera. Kana muda kubhadharwa nevanhu mochibhadhara. Asi kana makunzi mugofwe ipapapo tomboda kutanga tainzwa toona kuti yasira papo. Kana da kuzovabatsira wozovabatsira ngokuti dare redu rinokana takudaidza akata hatichaiti zvidare. Handi muri kunyatsonizwisisa tokunga vamboteerera mumamedia vamboona zvinoitika mhepo munhu akamuuraya akada kutaura nepasipeno mhebuda yega unonyepa wakandisunga muromo wangu ukati mashamu inouraya muuraya wakandikanda pasi mubhara urikuona obva iyo mhepo yacho bhati iwe ndikubate manje ndobva kuregerera ndo mhepo dzatino dzekuturikira ndaimboya kwati ari mungawe tati ngawe pakata uyu right anotanga kutaura ndemabudi atanga kubuda ndabuda ndina mhotsa mhepo tiwande
Tofamba. Muno mapana mudazina mbepo. Kana rutizwa kana hapo. Right, tunozwa tinoda. Ayo gari chitere. Ya ikono umika kana. Anoda kuturikira mhepo yacho upenyu kana kuti takamubvunza anodaira simtora samutanga mubvunza zvaita sei arega modaro kokati anotaura akana ari papo ndironzo taurira dare tindwe chakunetsa chii Taura tinzwe ndini ningi ndo zvatamirira panapa. usapedza nguwa kamudare ndimi waridzika munhu wapinda kudare kuno hakusi kwamupoperi kamunhu kana nenyaya da kubatsirwa taura panapo mambo wari pano wazenyaya kubatsirwa kapedza vanhu nguva nhanenge wakangwana nezvavangochida kuita isa takasiyana nemhepo tiya nanga pane zvauri kuchema kuna mambo wamudai mambo wada kukubatsirai saka mukasataura manje mukaguma nekudaro manje hazvibatsiri chii chakaitika titaurire zvakaitika zvese takanyarira tichiteerera. Ndakatoona pasoni ave nemukosha wake wakanditi handei kubasa ndaenda kubasa ndafunga ndakaita 4 days ndiriko ndaita 4 days ndakabatwa ndikadzipiwa ndikavunzwa kuti kwakomana kwandochicha makundicha wakanditi ndo basa rawauya pano anti wakati wakauya kubasa ndo basa racho nai kwandakaendeswa kwanga kuri kuprazi raCosmas asi ndafa wakanditi ndatsva nechando asi hana kufa nechando wakandigura musoro musoro wangu wakaiswa muchigayo mutumbu wangu wakaiswa mumvura imvu yangu iri mumoto saka kubuda kwandakaita kuno ndakabuda nekuti hama dzangu dzakangoti ndakatsakatika nazvino ndiri kuti ndakatsakatika ndikateka ndibude kwandakaurayiwa. Wakadiri kubuda kuhama dzako kuti wabuda kuvatorwa ko vakakutsipika
angu akandidzipika kare. Saka unozvikwanisa sei? Wadini undobuda kuhama dzako? Hama dzangu ndiriko. Hakuna zvendai variwo kutori nevanhu vakauya kumhangarira kwaMupoperi. Haugoni here kuenda kuhama dzako ndovataurira zvese zvauri kutaura? Eka ndozvinoita nyaya ireruke. Ino apa hama dzako dzakutoda kurwa kunoko nekuti hadzisi kuziva. Havarwi? Vauya kamunovatadza kutaura. Ndumira nawo. Pane kwaMupoperi wacho. Anti ndovakandiuraya. Asi chena unotaura vekwaMupoperi ndo vakakuuraya ka? Iwe uri mwana wekwani? Eka ndivo vanofanirwa kubuda, kunobuda iwewe uchitaurira hama dzako nepawakaiswa pese. Zvino ukabuda kune vanhu vakakuuraya zvinobuda. Unozvigona here? Ndabuda kuhama dzako nekuti ndakasundirwa mumusha mavo. Saka navo vakati hatizviziva, nditori kutozvinzwa kuti vari kukandirana nyoka mhenyu panapo. Ndiri kuramba iwo wakandiuraya. Vari kutoramba ka, vari kuti umwe anonzi Petros umwe achinzi Ningi. Ndo vatiri kuende gore racho ramuri kutaura hamusi kuwirirana. Panapa ungauya pano tikubatsire, tikuperekedze ikoko kana usingadi, kana kuti totaurira mambo weikoko kuti pane vanhu vari kuno, batsirai vanhu ava. Taurirei, ndinovatungamira ine kumusha kwangu ndokuziva. Nyanga mukati ndiinde netsoka izvozvi ndinofamba. Saka nuri kunetseka nenda kuhama dzake naivavava kwakune kwaakaurayiwa naiwe kwaMupoperi anondobuda here futi isai mubudiro waari kuita iwoyo? Munobuda futi saizvozvo here? Unondobuda? Saka tovataurira kwaMupoperi kuti vaende newe iko. Saka ninoda kuenda? Mazingu wa Mupoperi. Baba wenyu ndo wapi Mupoperi? Endai naye moenda sedare kwa makakapira kuhama dzake uyu mufi wamakauraya. Makaenda naye iye hanzi ndondobuda ikoko. Imi munongosvika kuintrodusa chete kuti vanhu ava zvakadai. Kana mada ndokupa isho wangu anongointrodusa zvaataura. Ndenda mupondera kana mambota ndinovaponera pano. Kana wada kutaura kuti hatina hama yaiva nezita iroro hatitomuzivi, zvinenge zvaratidza kuti hakuna nyaya. Imi musimuka pano moenda muri segurupu renyu mondosvika morambirana. Iye iyoyo anobuda kuhama dzake. Zvokuti zvekubuda kusiri kwako zviya unotsipikwa, nyaya inoraswa. Uya rutorasika nyaya. Pakati penyu pamwe pano vamwe vanoshereketa. Wazvinzwa here? Ataura ega haana kuzobudiswa nemunhu uya. Ndo zvatinoda izvi, munhu haabudiswi nemunhu. Iye akafa uya musati afa. Kana akuchimuka ka anobuda pese pese. Atopotera pandiri. Handiti mazona. Akutotitaurira nyaya yatatoa nayo. Izvi zvekuda kumubudira izvi hayi.
veikoko kana vane zvavo zvinohakana oto zvotofamba. Asi manje ndachikumbira mambo zvamutaura kuti vaende pamwaine rimwe chete mwoyo wangu imbobvunza nokuti mukaenda kuvanhu muchikazhana mamunodena vanhu vanogona kurwisai panyama futi mabhoindi hama yedu kana wakaisha zveshuwa munorohwa asi mukabva muchita mabasa sezvamai kuna mambo tisakubatsirwa asi kuziva handizve ndipo iri pano mhepo ikabuda munobatsirwa zvakanaka nokuti to ndakasairirwa zvatiwo pamwe vari kutofamba vari kusindaamapera mese kufa imimi muzotozogadzirisa chinhu chakadai mutondiropo rakanaka chiri kubuda pamwe muchirwarirwa nemunhu chete musati mafa chipakanyika mukasaka defense ekuita maloya ekupupura mananakura hapana munhu anombonouraya munhu achinda kunouraya munhu hapana munhu anonoromba nyangwe chifumuro chemwana achinda kuita chifumuro chemwana ari kumboendwa pamukamba kwambuya vanoziva kuti vachifumuro handizve saka ekuuraya ichinyore kuti vatikati hatimboziva akauraiwa Cosmas wacho atorwa ari pamene Cosmas aripo akamboemploya vanhu vakadarire pamunda pake Cosmas ari ndimi Cosmas nyaya iri kutaurwa kuti imimi Cosmas imimi nyaya iri kutaurwa nemusikana wayo muri kuindwa iri kusiyana here nezvamunoziva pandaigaadzika ndipapo pekuti ini kwacho kwakuti ndakauraya munhu kwatandikwa ina handikuzivi hanzi munhu ndiwe kwatandi aikona kuti makauraya munhu kwatandi wangoenda papurazi kwasha natezvara wake hapana anotaura ndinogona kutobuda mumba menyu ndomudzipa apo ndodzoka futi mumba menyu mondikangira maputi sama sekuru wati akauya kana akasvika kupurazi zvakatopera akazoenda ku makaonekana navo asi vanhu ava vakaonekana nemi here vakuenda hanzi mukuwasha navo wakanga waya kuzotsvaga basa penyu wakazokutiita kudzokerere kana kuti makangoona wasipo wasina kuonekai vanga vachikakwana here vangooneka vanga vachikakwana here kana vese vachipo vari vatatu mwangaendi nyaya yataurwa neuyo mufudzi ati ndinovatungamirira ava kana vachitenda kuti zvekutaurwa neuyu ndizvo handiti vese muchiti zvakutaurwa neuyu ndizvo ndozvamunongosvika kuti tiri kutongoteera zvekutaurwa handiti bose avo muri kuti imimi havasiwo vari kunzi vakauraya ndiwo vakauraya havasiwo ndo papurazi pakasvikwa chete handiti saka zvekutaurwa neavavo vari kubuda uyo mukati ndizvo imimi mungoenda kwatandi hamurasiki asi mukati handizvo kana kuti hatisi kuzvinzwisisa makumbira imimi kuti avakumbira kuti pamwe zvikabudiswa zvinogona kunge pamwe paine zvakaitika apa zvabva zvabuda zvega saka pachina ane kwiri nazvo here uya uya ari kupi uya anenge achida kubatsira uya anenge achida kubatsira uya angachida kubuditsa ngozi vanhu wewenera ngoma anopinda kusaika akaparara kuwenera kuda umusha kana iwo kuti munhu kushayika pamba panogona kusara kahembe eka hapana kakambosara ikeichigari pamba wamunzwa ero zvakasiyana nezvaungochida kuita handizvo zvimwe chete saka ndozvitenge tichida
vanhu vari pano vanoenda vachiti haana kuuraya akatengwa n'anga, saka nda kumisa kuti aiwa isusu tinoda dare rino rinoda zvinhu zvakajeka, handiti? Saka atano aperekedzana. Mhuri yekwamupoperi ndinonga pane nyaya yenyu maakuda kuperekedzwa neuyu, munoda here kuenda makakwana zvamakaita here? Munoda here kuenda mese? Handi angangopindurika aya toda kunzwa. Varida kuenda simudzai maoko to. Varida kunzwisisa nyaya. Ndiri kubvunza pana wamuri kubvunza mamese ipapa noka magona patsika unatema magona ka mambo akuitira zamanishoni mimira maona tisatapinda exam kama mukatodzidza mambo ati ngatimbomisa profita kana iri ngozi chaiyo ite sei iri kutondinzwa nokuti kubva mambo handizve madzimambo akanga agadzwa naMwari ndiye akagadzwa madzimambo. Saka hakuna mhepo kana mweya unotadza kuzwa izwa mambo kuti aita sei. Saka nayabuda ka yatobuda mhepo. Imi michitsa guide direction saizvo zvakutaura muda kuperekedza kana musingade nokuti mauya kubatsirwa. Saka kuzoona mambo takati zera renyaya yedu manje afana kuenda kuna mambo handizve ndebvu dzenyika ichiende ichigadzirisa kuno mufana kutorwa mapiwa nzira kana muchifamba mufamba nawenyu kugadzirisa zvanga zvakanaka vanhu vasati wafa panoti vanhu vatanga wafa kuti vazokuzira handizve ndamboona matanire pandai ndiri muzukuru kwaMupoperi, mai wangu wakaberekwa kwaMupoperi. Saka nyaya mungaisimudze kutaura. Pane zvandanchida kutaura kuna nasekuru semuzukuru. Ndati unoikwanisa. Tinoikwanisa. Ora chitaura. Pamusoro wana Mondisho. Ini ndanchida kuti sekuru ndini mai Matandire ndiri kutaura nemi. Muri kundinzwa sekuru? Sekuru zvakanzi kutsvatangarara kuiteedzera. Muri kuzvinzwa sekuru? Ndofunga nyaya yedu yabuda semabudiro futi ayakadini? Ayakaita uko tiri kumba handiti? Zvadaro sekuru, ndambokutarira kuti handisi kuda kuti mufunge zvakanyanya tichiri pekutanga patichiri. Isusu mhepo iyi yati ndinokuperekedzai. Ndozvayakataura futi zvakare kumba kuti ndinokudini sekuru? Ndinokuperekedzai kuenda kumusha kweiri kutaura. Yandosvika ikoko sekuru ichandotaura. Handiti? Tiri kungofamba tati kuchatangarira kuidini sekuru? Kuiteedzera. Kana dai zvisiri izvo sekuru zviro zvichabuda zvega. Muri kunyanya ndibatisisa zvakanaka. Tiri kuteedzera zviri kutaurwa nemhepo. Tasvika kumusha kwayo yakataura zvakare kuti ndinondobuda ndasvika mumusha mangu. Ndabuda kudaro ndiri kuda kuenda nemi nehama dzangu kwandakaurayirwa. Ndosvika parwizi mapfupa angoonekwa. Ndabva parwizi ndichasvika pachigayo, muchigayo mune musoro wangu. Musoro wangu wodini? Woonekwa. Ndenda mumunda mune hembe yangu. Saka isusu chete tiri kuda kuteedzera. Hapana panokubata isekuru kana zviro musina kuita. Handiti? Munobatikana nei? Aiwa soko yakanaka. Naita yani Mondisho. Zvarini? Alright, pamusoro wedha, pamusoro mambo. Isusu taikana zvichitoita tiende nhasi. Tichakaungana kuti. Alright, tiregerai nditaure namambo wacho. Nhasi pamwe munhu ane dare rake. Tinongotaura nyaya yacho in short. Toisa kwaari.
ndachikumbirawo ishe ndachikumbirawo mambo kuti tifambe pakutanga tingoramba kuti tungamirirwa tina mambo watatinawo tina ishe watatinawo kusvika tasvika ikoko munomubhadhara angofambiane mutsvaka hadzidare munomubhadhara here hamusi kuda kutaura unotoungana mutaura nokuomonza utano gona here right imimi orit tichiita dzimwe nyaya chibudai panze apo momira muchirangana kana mati munomubhadhara ndokuti ndimupe kuti chiendai naye ega haana mari yekufamba apulasi angosimuke ngasina mvumo yabva kuno nokuti hatizozivi kuti ari kufamba chiudzi wanaiona rini yovhurwa rini ndavabuda havo panzava tichimirira akapedza